muchinjiko pane upenyu. Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Akadini hama dzinodikanwa, tinotenda Ishe anokuchengetai, Ishe ari kutiitira nyasha. Nhasi uno tinotenda Mwari nokuchengetwa neupenyu hwatinopiwa. Musoro wenyaya watichataura nezvawo unotiwo mabasa makuru atakaitirwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Tinodzidza nyaya iyi tichibva mukati mebhuku raMark chapter 14 kubva pavhesi ya3 kusvikira pana 9. Tichaverenga kubva mukati meshoko raMwari. Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wamaperembudzi agere pakudya, mumwe mukadzi akauya ane chinu chemaarabhasta chaiva nechizero cheanadhia chine mutengo mukuru. Akaputsa chinu akadurura mafuta ake. Vhesi ya4. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamwoyo yavo vakati, kuparadza ikoko kwechizoro kwakadaro kwaitirweiko? Nokuti chizoro ichi chingadai chakatengeswa nemadhinari anopfuura 300 akapiwa varombo. Vakatsamwira mukadzi. Vhesi 6. Asi Jesu akati, muregei, munomutambudzireiko? Wakandiitira basa rakanaka, nokuti varombo munavo nguva dzose. Nguva ipi neipi yamunoda munogona kuvaitira zvamungoda, asi hamuneni nguva dzose. Akaita paagona napo, wakagara azodza muviri wangu pakuvigwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose
zvose kune vanoparidza ivhangeri panyika dzose zvandaitirwa naye zvicharebwavo. Panapa tine nyaya yemudzimai. Zvinonzi Jesu akauya akapiwa chokudya mukati memba yaSimon. Panapa tine vanhu vaviri vatiri kutaura nezvavo. Tiri kuda kutarisa vanhu vaviri vatiri kuona panapa vane nyaya iri kubuda panapa. Chinhu chokutanga tinodzidza kuti Jesu wakanga ari pamusoro, waiva pamba, waiva mumba patable, mumba maSimon. Zviri kunzi Simon uyu ndiwe maperembudzi. Vanhu vaviri vari apapa vatiri kudzidza. Tiri kudzidza pamusoro paSimon wemaperembudzi, tigodzidza pamusoro pemudzimai ari kuuya nemafuta kuzozora Jesu. Kutanga regai tibate zvinhu zvikuru zvavakaitirwa vanhu vaviri ava. Mumwe nemumwe wavo ane zvinhu zvaakaitirwa muupenyu hwake, zvikuru zvinotsanangurika, zvinobatika. Simon uri kunzi wanga ane maperembudzi. Kubva mukati mebhuku raLuke chapter 17 kubva pavhesi ya11 kusvikira pavhesi ya19 munosangana naJesu achisangana nevanhu vanokwana kuita 10 waine maperembudzi avo. Vanhu ava vanodaidzira, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirei ngoni. Jesu unomira anovaudza shoko rakanaka kuti endai munozviratidza kumuprista. Wari kuenda zvikazhinji vese wakapora wari 10. Asi vari 10 kudaro pakadzoka munhu 1 anonzi anga ari muSamaria. Ndokumva auya, ndokumva ataura kutenda kwake pamusoro pekuporeswa kwaangaita maperembudzi. Simeon wanga ari mumwe wavanhu vakanga vaporeswa maperembudzi. Maperembudzi chaiva chirwere chainetsa kuporesa. Maperembudzi chaiva chirwere chakanga chisina mushonga nguva iyoyo. Maperembudzi chaiva chirwere changa chiri chikuru mukati menguva idzodzo chachisingarapiki. But Simeon unosangana naKristu, unoita rombo rakanaka rekusangana naKristu, obva abatsirwa maperembudzi ake. Abatsirwa maperembudzi ake. Chinhu chandinodzidza nechinhu chatinodzidza, tinodzidza kuti Simeon haana kuuya kuzotenda kuna Jesu. Jesu unoti havanga vasiri 10 here vauya akabatsirwa, ko adzoka sei ari 1? Pamusoro paizvozvo to make matters worse, akanga ari muSamaria akauya kuzotenda. Neimwe nzira Jesu anoisa credit kumuSamaria, oti kumuSamaria, nekuti wauya hako kuzotenda, kutenda kwako kwakuporesa, nekuti thank you yako yawauya kuzopa ndaikoshesa. Asi vamwe 10 havana kuuya kuzopa. Simon wakanga asina chaaita, asi wakanga aitirwa mabasa makuru. Simon wanga abviswa mukati mehondo yechirwere chaanga nacho. Simon wakanga aitirwa basa guru muupenyu hwake, but haana kugona kuti thank you. Mukufamba kwenguva Simon unonzwa message yokuti Jesu haana kufara. Jesu wanga akatarisa thank you mukati mekushanda kwaaita mukati mebasa raakupa. Mushure maizvozvo tinosangana na Simeon akuinvita Jesu kuti auye kudhina, auye kuchikafu, aseta table yake achida kupa appreciation yeupenyu hwaakaitirwa naJesu nebasa guru iro Jesu raanga akupa. Zvikazhinji ari pakati penguva yekusevha Jesu nenguva yekutaura naJesu nenguva yekufara naJesu achimupa thank you. Zvikazhinji pakauyawo Mary Magadharena. Mary anouya aine chinhu chake chemafuta, anouya kuzotenda zvaakanga aitirwa. Kana muri kutsvaga pfungwa inowanikwa kuna Mary kuti Mary ndiani, Mary wakanga aitirwa chii, mabasa makuru atinogona kunge tinawo, mabasa makuru atinawo atakaitirwa naMwari. Mabasa makuru aya tinogona kuaona, tinogona kuaidentifya, tinogona kuatsanangura mukati meupenyu hwedu. But nguva zhinji pane element iri panapa iri kutaurwa kuti Simeon haana kugona kuti thank you. Mary akanga ari munhu akaita sei? Luke chapter 8 verse 1 na 2 munosangana naJesu achitaura kunzi wakanga
asangana naMary, Mary anga aine zvirwere zvake, Mary anga ane madhimoni ake anokona kuita manomwe. Jesu unosangana naye unomuporesa zvirwere zvaakanga anazvo. Jesu unosangana naMary akanga aine madhimoni anga anawo. Bhaibheri rinotsanangura kuti anga ari 7 kuburikidza nerimwe reupombe nezvimwe zvizhinji zvaaigona kurarama achiita. Mary wakanga ari munhu wakashata musociety, aiva munhu akanga asina hunhu hwakanaka musociety. Mary wakanga asina kugona kugarisana nevanhu mukati mesociety nokuda kwehunhu hwaakanga achiitiswa nemadhimoni anga anawo, nokuda kwezvirwere zvimwe zvaakanga achigona kurarama nazvo. Mary akanga asina social yairarama nevanhu nokuti akanga ari munhu asina kunaka. But anosangana naJesu, Jesu unomuporesa zvirwere zvake. Anosangana naJesu, Jesu unomuporesa madhimoni ake. Mushure maizvozvo haana kuwana mukana wokuti thank you kuna Mwari, but akauwana musi waakanga asangana naJesu mumba maSimeoni. Anouya nechinu chemafuta anokosha, anouya nechinu chemafuta anodhura, zvikazhinji wakauya nawo ndokumva aputsa zvikazhinji imba yakazara nemunhu uyu unonaka. Vazhinji vakanga varimo vakatanga kukomplena kuti ngenyi vagona kupa Jesu mafuta akanaka akadai. What a waste. Inoita kuti munhu ape zvinhu zvakakosha zvakadai muministry yaJesu. Vakatsamwa, vakapopota mupfungwa nemundangariro nemumwoyo nekuverbalize. Jesu unotiye musiyei akadaro nekuti zvaandiitira zvikuru zvinopfuura zuva rokuvigwa kwangu. Panapa ndine vanhu vaviri watiri kuda kutaura nezvavo vakaitirwa zvinhu zvikuru zvinokosha mukati meupenyu. Ndina Simon wemaperembudzi. Simon wakanga ari Simon, asi surname yokunzi maperembudzi izita rake rekuchirwere chaakanga anacho wainzi Simeon, but Simon uyu waizikamwa nemaperembudzi musociety. Jesu ndokuya ndokumuburitsa mumaperembudzi. Tina mudzimai anonziye Mary. Mary anga ane zvirwere zvake, Mary anga ane madhimoni ake, asi Ishe anomuitira nyasha, anomubvisa mukati mehunhu, anomubvisa mukati mezvirwere zvaakanga anazvo. Mary anova soba mukati meupenyu pakurarama. Simeon anoita soba mukati meupenyu pakurarama. Vese vanosangana patable, umwe neumwe achipa appreciation yake. Appreciation yokutanga yatinotaura nezvayo ndiya Simeon. Simeon anogombedzerwa, anopiwa, anoratidzwa, anoudzwa kuti Jesu haana kufara nezvaakuitira, haana kufara nezvaamuitira, hauna kumutenda. Simeon anorangaridzwa pamusoro pezvakanaka zvaakanga aitirwa naMwari, iye asina kuti thank you. Anorangarira, tinotenda Mwari nokuti Simeon wakarangarira. Mukurangarira kwake akadzoka akati thank you nekuitira Jesu dina. Mukati meupenyu hwako, mukati meupenyu hwangu, ndine zvizhinji izvo Mwari zvaakandiitira, ari mabasa makuru mukati meupenyu hwangu. Mwari akandipa zvinhu zvinokosha, zvimwe zvinobatika nezvimwe zvinoverengeka. Kana ndaingataura newe, kana ndaingataura neni, ndine zvizhinji Mwari zvaakatiitira muupenyu, zvinobatika nezvinhu zvinogona kuoneka zvatakaitirwa naMwari paupenyu. Ndingataura pamusoro pe-education, ndingataura pamusoro peutano, ndingataura pamusoro pe-business rako, ndingataura pamusoro pekupiwa upenyu, ndingataura pamusoro pekuropofadzwa kukuru nekuzhinji kwatinoitirwa. Vana vedu, nyasha dzinotiringana mukati mekurarama. Mwari une zvikuru zvaakatiitira muupenyu. But kune vamwe vakafanana naSimon wasingagoni kutenda kunyange nomuromo chaiwo kuti thank you. Kune vamwe vakafanana naSimeon wasingagoni kutenda kunyange nematerial chaiwo. Kune vamwe vakafanana naSimeon vasina hanya kunyange nezvavakaitirwa naMwari mukati meupenyu. Kunyange akaporeswa muurwere, kunyange akapiwa utano, kunyange akapiwa zvakakosha mukati meupenyu, haagoni kuti thank you Mwari. Ndinoda kupa mukana uno mukati meupenyu hwako shamwari, mukati meupenyu hama yangu shamwari, kuti Mwari ane zvikuru zvaakakuitira muupenyu.
ane zvizhinji zvaachakuitira muupenyu mangwana, but chikuru chinokosha chaunogona kurealiza nhasi ndechekuti kana ukanzwisisa ukagona kuona pawakaitirwa naMwari, zvakanaka kuti uti thank you kuna Mwari. Zvakanaka kuti uti Mwari maita henyu. Kana ingava material, zvikashinzi Simeon wakazoona zvakanaka kuti nditi thank you nokubva aita invitation kuna Jesu kuti uyaivo mudye kumba kwangu, uyaivo ndikubikireivo kumba kwangu, nokubva abika akaita zvose. Mwari ngaakudzwe nekuti Simeon wakazorangarira papaya, wakarimaindwa. Nhasi toda kukurimainda kuti une zvinhu zvaunofanira kuitira Mwari wako pamusoro pezvinhu zvikuru izvo zvaakakuitira muupenyu. Une zvizhinji zvaunofanira kuitira Mwari pamusoro pezvaakaitira mhuri yako. Une zvizhinji zvaunofanira kuitira Mwari pamusoro poupenyu hwaakakuitira. Une zvizhinji zvaunofanira kuitira Mwari nezvimwe zvaunofanira kupa Mwari, nekuti ane zvizhinji mabasa makuru aakakuitira mukati meupenyu. Mary akapiwa mukana wokudzoka back to the society. Anaona zvakakosha kuti abvise savings yeupenyu, mafuta aikosha, savings yake yese yeupenyu nemakurarama kwake. Anaona zvakanaka kuti ape kuministry yaJesu. Vakaona nevakanzwa, zvikashinzi vakaona kunge Mary aita zvisina kufanira, aita zvisina kukodzera. Panapa chinhu chokutanga chatinoda kuona nechinhu chataona. Taona chinhu chokutanga, taona zvatakaitirwa naMwari zvikuru mukati meupenyu. Tine zvizhinji zvatakaitirwa naMwari mukati meupenyu zvatinogona kuverenga one by one, zvimwe zvatisingagoni kuverenga, asi Mwari ane zvaanoita nezvaakaita mukati meupenyu. Number 2, tinosangana nerespond. Respond yako ndeyei mumabasa awakaitirwa naMwari. Kana ungagona kucherechedza zvinotiitira Mwari nezvakatiitira Mwari. Akatiitira nyasha, tikaenda kune rimwe grade reupenyu. Akatiitira nyasha, tikaenda pane imwe level yeeducation. Akatiitira nyasha, tikaenda kune umwe upenyu kwatatisingasvikiri mukati meeconomy. Akatiitira nyasha Mwari, akatipa social upgrading mukati meupenyu nemukurarama. Atiitira nyasha idzodzo. Respond yako yakava yei? Kana wanga usati wapa any respond kuna Mwari, tera ndikutsanangurire Mwari akamirira anofanira kukudzwa nekurumbidzwa nekuda kwezvaakakuitira mukati meupenyu. Tinosangana nerespond. Tine respond yaSimeon. Simeon unoresponda nekuitira Jesu dina. Mary anoresponda nekupa Jesu mafuta anokosha. Hatigoni, hatingamiri tichienzanisa maresponse maviri aya, maappreciation maviri aya. Appreciation yaSimeon yakakosha mukati meupenyu hwake. Appreciation yaMary yakakosha mukati meupenyu hwavo. But vaviri ava vakaita respond. Iwe nhasi ndokukumbira nenyasha dzaMwari. Can you respond? Can you give your response kuti Mwari zvaakakuitira? Respond yako ndei? Kuna Simeon anga akatoitarisira, zvikashinzi havasi 10 here vandaporesa, ko adzoka 1, ko vamwe 9 vari kupi? Jesu anga akamirira respond yakanga ichibva kuna Simeon. Tinosangana number 3 passage medu, tinosangana nerespond yevamwe. Zvikashinzi mushure mekunge Mary apa kutenda kwake, apa thank you yake, abatsira Jesu muministry yake, aita zvose zvaaifunga kuti ndafadza, ndatenda Mwari nezvandaitirwa. Zvikashinzi havasi vanhu vese vakafara nezvakaitirwa Jesu naMary. Vamwe vakachema Mari vakati Jesu wapiwa zvisingafaniri nekuti is too much. Vamwe vakagunun'una mwoyo vakati ingadai varivo vapiwa. Vamwe vakagunun'una mwoyo vakati ingadai tatotengesa tawanawo Mari. But respond yevanhu nemaresponse evanhu hazvina kumisa Mary kuenderera mberi kutenda Jesu. Kune vazhinji
vanopa Mwari wavo zvichibva pasi pemwoyo yavo, vokuunika, vanzwa macomments, vanzwa zvinotaura vanhu, vobva varega. Ukaenda kuna umwe mukana, Jesu anotaura, Simeoni anotaura, ukaenda mukati mebhuku raJohn achikomenda same process. Zvikazhinji Simeoni ndiye akatotanga kuti dai Jesu aiziva kuti mai ava vakamutadzi sei, haingatendera kuti mai ava mubate nekumuzora mafuta. Response yevanhu inogona kusiyana, ikasvika munzeve dzako, ikasvika mukati memaziso ako, ukazviona nekuzvinzwisisa. Usakuunika munhu waMwari. Mary haana kukuunika, akaramba achiinda mberi, akaramba achipa, akaramba achiita. Zvikazhinji Mary haana kukuuniswa nevanhu. Kune vazhinji vanokuuniswa nevanhu muministry yaKristu nesapoti yavangapa. Pamwe unogona kuda kupa zvinhu zvaunopa, but kune vamwe zvinogona kusava nevalue, but pamberi paMwari zvine value. Unogona kupa vanhu voona sekunge wawesta nokuti you have given more. Asiterera nditsanangure pfungwa iyi. Zvanzi Jesu akati siyanai nomudzimai, musamutambudza. Jesu haana kutambura nemaresponse evanhu. Mary haana kutambura nemaresponde evanhu. Akaramba akafokasa mukati mebasa nemukati meministry yaakanga anayo. Nhasi uno vana vaMwari, ndoda kupa chitambechi kwatiri kuti izo tinogona kunge takapa vamwe, tiri kuramba tichipa thanks, tinogona kusapota ministry nemitoo yakasiyana siyana. Vamwe tinoisa maresources, vamwe tinoisa nguva, vamwe tinoisa matalents edu, vamwe tinoisa zvakasiyana siyana muministry iyoyo. But vamwe vanonzwa vachikuunika nekuda kwevamwe vasingabvisi, nekuda kwevamwe vasingapi, nekuda kwevamwe vasirimo muprogram. Zvakadaro zvokuti macomments avanoisa zvinokuita kuti ukuunike, worega. But Mary haana kurega. Ndoda kukurudzira hama inodikanwa, kana wanga uchipa usakuunika nokuda kwemacomments evanhu. Vanhu vanokomenda, vanhu vanotaura, vanhu vanoisa zvavanofunga, vanokomenda zviri mupfungwa nemundangariro dzavo, but usaora moyo. Kune vamwe vasati vapa vanogona kusapa nokuti vanofunga ivo vega kuti changu hachigoni kubatsira muministry. Ndoda kukupa pfungwa iyi munhu waMwari. Ministry hainei kuti wapa chihombe kana chidiki. Rimwe zuva Jesu akamira achitarisa vanhu vachipa zvipo zvavo. Zvikazhinji kwakauya namai vanga vane very little, a simple coin. Zvikazhinji Jesu akamira akati, mai ava vapa zvinokosha nezvakawanda kudarika mese, nekuti vatora zvose zvavakanga vanazvo. Hazvinei kuti chingava chinhu chidiki, hazvinei kuti chingava chinhu chikuru, kana zvichibva pasi pemwoyo wako, Mwari anokukomborera. Ndoda kukubatsira munhu waMwari, ndoda kukuencourage munhu waMwari. Give ministry zvaunofunga kuti ndo zvaunofanira kupa. Ipa mwoyo wako wakafara. Usatambura nemacomments anotaura vamwe. Vamwe vanogona kukushora, vamwe vanogona kuti unogona kutenga, uri kuda mafavor kuchechi, vamwe vakati unogona kuda kuti monopolizer, vamwe vanogona ipa sokuda kunobva pasi pemwoyo wako. Zvikazhinji Mary haana kukuunika nemacomments akabva muvanhu, kunyange anga ari so negative, but akasimuka akaenda mberi akasapota ministry yaJesu. Support yeministry hainei nekuti chidiki kana chihombe, as long as chibva pasi pemwoyo wako. Point number 4, tinodzidza pamusoro pe God's respond. Zvikazhinji kana tiri kuverenga Mark chapter 14, unodzidza nerespond yaJesu. Verse 5 na 4 inodzidza pfungwa inoti Jesu wakati, munotambudzireiko mai avo? Wasiyei wakadaro? Nekuti basa rawaita wariitira zuva rokunovigwa kwangu. Panapa pane pfungwa inokosha yaitaurwa naJesu. God, Mwari anga akamirira, akatarisa, achida kuona
respondi yaSimeoni. Simeoni wakanga ari kutariswa, Mwari akanga akatarisira respondi yake, but yakazouya late. But panapa taremoni anotaura respondi yake achiisa kuna Mary. Mary wakanga auyawo kuzojoina, kuzopa kutenda kwake nebasa guru iro ranga aitirwa naShe. Zikasinzi Jesu unoti kuna Mary kuvanhu, kana dai mukapopota, kana dai mukatsamwira mukadzi uyu, basa raaita aitira ini, basa rose ratingaita mukati mesangano raMwari, basa rose ratingaita mukati meministry yaJesu, hatiitiri munhu, tinoitira Mwari. Kana tichiitira Mwari, terera unzwe zvinotaura Mwari. Anotiye terera ndikutsanangurire zvaitwa nomukadzi uyu zvinokosha. Zvinokosha to a point yokuti watoita burial yangu yeshe. Mwari anogamuchira respond yamire, anogamuchira thank you yakanga yapiwa neyakanga yaunzwa naMary. Anouya anoti musiyei, nekuti vesi inoenda mberi anotiyo, Jesu anoenda mberi anotiyo, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, pose pachaparidzwa vhangeri iri, mukadzi uyu nezvaaita zvinange zvichiparidzwawo kusvikira kumagumo enyika. Zvakaitwa naMary zvanzi naJesu ichava mharidzo, icharamba ichiparidzwa kusvikira nanhasi. Ministry yaJesu nesapoti yatingapa yose yakakosha mukati meupenyu. Atidi kumira tichiti isusu zvakati ndo zvakanaka, zvakati ndo zvakashaya, zvese zvakanaka. Simeoni akauya nechikafu. Jesu haifanira kurarama asina adyi. Jesu haifanira kurarama asina chikafu. Support system yechikafu yaidiwa. Mary akauya asina chikafu, but akauya aine burial process yaJesu. Zvese zvaikosha, ministry yaJesu yaikosha. Vanhu vanga vasina kunzwisisa ministry yakanga yaitwa na Mary. Vainzwisisa ministry yakanga yaitwa na Simeon. That was an old time religion of giving food. But Mary akauya ne-religion, ne-system yanga isati yanzwisiswa nevanhu. Vanoiona asi vanongoona zvisina kukodzera nezvisina kufanira. Reganitsanangure pfungwa vana vaMwari. Ministry hatisi tese tinoenda one side. Tinopiwa mikana pakasiyana siyana naMwari. Iwe une talent rako, iwe une talent rangu. Iwe une talent rako, iwe une talent rake. Pese patinapo, let's not blame one another, but let's assist one another. Let's work together kuti basa raMwari riende mberi. Zvaunogona nezvandinogona tikabatanidza basa raMwari rienda mberi. Zvikasinzi Mary na Simeon, vanhu vaviri vakanga vaine zvipo zviviri zvakasiyana, but vakazvishandisa nguva imwe chete, but vaviri havana kuappreciatana zvipo zvavo. Appreciate chipo chauya nomumwe, appreciate ministry yaunzwa nomumwe, appreciate zvapiwa nomumwe, appreciate zvagonekwa nomumwe, so that ministry inoramba ichienda mberi. Zvikasinzi zvaitwa naMary zvakanaka, nekuti process yandiri kupinda ndiri kunofa manje manje. Saka kuzorwa mafuta ndisati ndafa, ndatozorwa naMary. Chipo chake chikuru chinondikoshera. Mwari akakomborera, Mwari akagamuchira chipo nekutenda kwakaitwa naMary. Mwari akagamuchira kutenda kwakaitwa naSimeoni. Mwari anogamuchira, Mwari anokomborera, Mwari anoropofadza zvatamupa nezvatamutenda nazvo. Kana ingava mari, Mwari anogamuchira whatever zvatamupa. Mwari anokomborera zvatamupa zvichibva pasi pemwoyo yedu. Mwari anokomborera zvatamupa zvichibva mupfungwa nemundangariro dzedu. Zvikasinzi God she responds. Ndeyekuti Mwari akaramba achiencourage, Mwari wakaramba achikomborera, Mwari ndokuramba achiropofadza zvipo zvavakanga vauya nazvo, kana kutenda kwavakanga vanako. Vese vakanga vaine kutenda, but vakanga vaine kutenda kwakasiyana. Simeon wakanga ane kutenda kuti ministry yake yekubatsira nekupa nekufidha varombo nevanoshayiwa yanga yakakosha, but at the same time akatadza kunzwisisa ministry yaMary, kuti Jesu naMary vanga vaine chimwe chirongwa chaiva mberi chisati chaonekwa nevamwe. Mukati meupenyu, let's not fight kana tichispa basa kubasa raMwari.
Let's not compete. Let's work together. Ngatishandei pamwe tigone kuenderera mberi mukati mebasa irori. Mukati mezuva ranhasi rikandiise pfungwa iyi pachena mudikamo. Zvizhinji ndoda kuti utarishe mukati meupenyu, uone izvo Mwari zvaakakuitira mukati meupenyu. Zvinhu zvikuru zvimwe zvacho zvandisingakwanisi kutsanangura, zvinhu zvinotyisa kuti titsanangure nekukura nokunaka nokuwanda kwazvo izvo Mwari zvaakatiitira kuti tisvike nhasi tiri vapenyu. Hakusi kugona kwedu, hadzisi njere dzedu, haisi mari yedu, hakusi kungwara kwedu, but ndi Mwari akatipusha kusvikira this far. Tarira woni zvirwere zvingani zvatakapfuura mazviri. Tarira woni inzara ngani dzatakapfuura madziri. Tarira woni maeconomic crisis mangani atakapfuura madziri. Ihondo ngani dzatakapfuura madziri. Mwari akatipa upenyu, akatichengeta. But anoti chii icho chawakaita to appreciate izvo Mwari zvaakakuitira? Idzi dzongani dzatakapinda madziri tikabuda. Zvirwere zvipatara zvingani matakapinda muzvipatara tikabuda. Masituations mangani atakapinda tikabuda. At the end of the day, Mwari wokumusoro kudenga akatiitira nyasha kusvikira nhasi. Saka zvikanzizo mabasa makuru iwaya anoda kuti titende Mwari nawo. Zvimwe hazvidi mharidzo, zvimwe hazvidi mavhesi, zvinoda kutarira upenyu hwako kuti Mwari akuitirei. Zvimwe hazvidi minamato, zvimwe hazvidi kana mashemina, zvinoda kuti utarire upenyu hwako. Nhasi chii chandaitirwa naMwari, nezuro chii chandakaitirwa naMwari, zvoga zvinokupa pfungwa yekudzoka pamunamato kuna Mwari, kumutenda kuti Mwari maita henyu, kumurumbidza kuti Mwari maita henyu. Kana kungava kupa zvipo nezvegumi, unopa wakatarira uchiziva kuti Mwari ndine zvikuru zvinoshamisa izvo Mwari zvakandiitira mukati meupenyu. Chiriso changu, mukana wangu, kuti nhasi tigone kutarisa, titende Mwari nezvaakatiitira muupenyu. Ndoda kunamatira kuti Mwari akuitire nyasha, akukomborere. Tigone kutenda, tigone kuappreciate, tigone kumurumbidza nokumunamata nokuda kwezvaakatiitira muupenyu. Dai Mwari atibatsira, atiitira nyasha mukati mezuva ranhasi. Tanzwisisa, vamwe tarimaindana kuti iwe une zvizhinji izvo Mwari zvaakakuitira. He is still waiting for you. Une zvizhinji izvo Mwari zvaakakuitira. He is still waiting for you. Ane patient. Mwari was so patient enough kuti he is still waiting for you. It's just a reminder today kuti Mwari akakumirira. Ane zvizhinji zvaakatiitira muupenyu, but akamirira response yako. Mwari atiitire nyasha, Mwari atikomborere, tive nenguva yemunamato. Ngetinamatei. Kuna Baba wedu wari kudenga, Ishe wedu Jesu, imi moga mupenyu anorarama. Tinokutendai nezvamakatiitira muupenyu. Tinokutendai nezvamuri kutiitira nhasi mukati meupenyu. Tine zvizhinji zvatinorangarira zvamakatiitira. Zvimwe zvacho takakangamwa, zvimwe zvacho hatichakwanisi kuzvirangaridza namukati meupenyu nemukati mendangariro. But tinotenda Mwari makatiitira zvinhu zvakawanda mukati meupenyu. Kuva kwedu kusvikira zuva ranhasi tiri pano, ndimi itirai nyasha vanakomana nevanasikana venyu. Zviro kwazvo nokutirangaridza kwamaita nhasi. Kune vanogona kuuya vachikutendai, gamuchirai kutenda kwavo. Kune vanogona kunge vakakanganwa, varangarira kuti Mwari ndimi makavakomborera. Inzwai minamato yavo, gamuchirai kukomborera kwavo. Tikomborerei tese, mutiitire nyasha pazvose, mbiripo kwamuri nokuti zvakarurama. Murudo nemuzita renyu tinokunamatai nokusingaperi. Amen. Ndinomira paJorodhani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kune musha tichazorora kunyika iya kudenga muvashoma tichazorora ikweyo toimba iyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara
tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichasvika kuriniko nekukomborerwa nekuona Baba wangu naiye kugara tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda andichichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyo kudenga nguva shoma tichazorora ikweyo toimba rwiyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara